izvo. Ko pane munhu pamusiwo? Musha muri ka kondo kubatsira nekutogara pamusiwo kwakanaka. Kwakanaka. Ndimani? Ndinohamba paseni mangwiro. Ndiko. Alright. Anditi ndiuye pano. Unoiteiko? Angu nditi ndiuye pano. Mkungonzi uyai pano. Unogara here. Kana uchiita nezveiko pano? Kana pari nzipo ingozonda ndiuye pano. Ipapo nditsvaire. Aiwa mutitsvairire ka. Aiwa kamutitsvairira. Ndakatomira stand panapa. Ndakatomira stand panapa chinhu chacho. Asina ridhika stand kamunondudza. Imi muri chize panapa. Ndiri mukadzi wake. Mari. Ndina nemukadzi. Ndine mukadzi wake. Nai mama ini. Mati makasangana na stand iri kupi? Ndasangana naye nhasi mukombi. Makaita sei mukombi macho? Akandinyenga. Ndosaka mauya pano. Anditi ndiuye pano. Kweso kumafamba matsvaga makashaya murume makati maona murume stand iri pano. Ndani story ina stand ino ndatoona paatotienda kumba ndikati zvangu zvaita nekuti handina murume ini. Mai mwana, ita action nguva ichiripo. Mazvizwa. Action nguva ichiripo. Sena atondudza totenda nokubhenki chakamari. Uchidanga cheukuko. Sena atonochakamari. Atondikari kuya nepanapa enda kubhenki. Pandikudza covid yapano iyanga achienda kubhenki unotsvaga mari. Panoti ini apati stand iri panapa. Stand rikapotoka sina ridi tsuro yembuku inofamba nepeji kana rafu. Ndimi urutozviona. Ende munogara. Ndimi urutozviona ina sitombozviona. Stand iri ane zvikwereti chefiriji uko. Ezvino akabambudzi kuseri kwenhingirikini kwedzimba dziri kuseri kwechidzero icho. Ari kutsvagwa nemapurisa izvozvo. Kubhenki kupi kwanga muchiudzwa na stand iri kana kutyora akaenda anotaura zvekubhenki. Kana zita rake rokuti stand iri anogona kurinyora stand iri. Mbudzi zvawo usuganda usina kana chinhu. Muchiri kumuda stand iri impano. Ndioda towinka. Ndotomuda. Saka namonge rugare chokwadi. Makatokwana mushe mupfungwamo. Aiwa chindibvirai pana ndimewinga stand. Amai mwana. Rega ndikupeiwa nini? Muri kuona makuva ese akati ndandandai. Iro nderatezvarai. Iro nderababa mukuru. Iri nderababa munini. Iri nderatete vakanga vada kuita mukudza gumbo semawira amaitawa muchiti mimi kuda kuyogara pano. Muri kuenda. Sendi wenyana kana chainacho pano kapotoka sinaridza ndizvo kupiwa chipuresi kanapa. Kazwai. Muri sei? Kuchi kunozi ndai kunai mamwa. Ndati chiko ichi chaunondunzira pano iwe sendi. Chii chaukundunzira pano ichi? Aiwa ndo hanzvadzi yangu iyi. Ndorasi boni ndomedu. Makaditete. Aiwawo makaditete ombonditsvinyira apa. Aiwa tete nasinaziva kuti ndiani komakira maita manje tete. Mukadzi wako aneshanje. Saka iwo waine tiri manje. Wakanza kuti anitauridza. Ndakazvinzwa. Nemuntu unoyerwa ndaita nezvishusha mukadzi wake. Ndisvikira ndakuwadza mutsvairo dzese dzizaindotema inini panapa. Ndosvika ndakuwara panapa. Arisei kakabhebhi kedai. Gari zvakamwanira kwaka. Amarova kumusha. Kamwana kako. Ndopa kamwana kangu. Ndochikana. Ndokutanga. Kakura. Wona kukutondisekera unotoziya ropa kunhuhwirira. Atitapsara. Kakutonza gogogoyi muno. Pindaika ntete mugarira apa. Genga rangu. Subscribe apa Afrozone. Wenyu tururu maiziya. Kuti rambe tichikubikira iti manaisika. Machibhera. Chibhera chatia. Wow.